Tadzoka takamboya zveswa kuoktoba mede yakazopera pakuti makataimbonemuno seta muna kuti munhu akafa sei zvakafamba sei ishuwa takabuda panze vatasvika panze vataona mubetseri mufi anga akatobuda kudhara anga akazobuda mumatema kuseri musista kuzopinda mudare rematuma zvadaro taenda pane mubetseri saka mufi akabvunzwa kuti iwo simuka wabate munhu akakura ndiani akati nditi Joshua tiuyu rainga iri ainzi kwasho wedu isusu ainzi Dhimbari kubva achisapota Dynamics saka vanhu vazhinji vatongomuziva chitoti Dhimbari kusvikira ndazobvunza mwana wacho iwo akati aina handiziti ndibva ndazobvunza mwana wacho anozobhesing raziko ainzi Dhimbari ndiani akati ndibaba iwo akatodairwa Joshua ndaidhibani unosapota Dynamics yapera zvakadaro Joshua mufi akaramba kuenda kusvika isusu tatorana semhuri vataenda pane umwe mubetseri ndopakazobuda nyaya yesaka kuti inini handina kutaura chokwadi handina kuzviuraya inini murume wangu ndiye akandiuraya saka isusu toziva chiurayiro chawakaita akati mumba mama akazara matsaga nematsaga echikafu asi zvamama akazara matsaga nematsaga echikafu inini ndakanzi ndaba hupfu saka inini ndasina kuba hupfu ndakazoendawo kwatete ndokunouza tete uya muninziro nyaya kuno hanzvazenyiri kuti ndadii ndaba hupfu asi ini handina kuba hupfu sikanzi wangu aba hupfu zveshuwa zvikanzi handina kuba hupfu saka chii chakazoitika sikanzi wana wangu ndoda kuti wange varipo vataure chokwadi sapataine umwe mwana wazohwana iwe akatibva ataura kuti iwewe zvawakaona ndizvozvo zveshuwa saka mwana yangoti zveshuwa sisu chainongozendete pabhedroom paigara pakachiva yedhini yangoti amba pazara wani baba yangoda kuti wamubhedroom usapinde wani zvakaa zvakanaka ikati aiwonaka iwewe mufi sizatikwanisi kuti kudetsere iwe uchikudirwa hondo yapera saka takabva tasiyana nyaya yakadaro zvataenda aiziva taparadzana zvataenda kuzimbabwe musi wa6 November ndobva tazongonzwa amafoni musi wa6 November inge iri thursday hapana anga aripo vanga varipo vacho mai vacho vari kubuda pavanoenda ipapo vangoine vana vavo vadiki kamutane 2 years kamukari grade 5 tazongonzwa amafoni mabasa kuti hakuna umira musha kochi mai vanongochema zvadza kumaseve manini asi havasi kudini havasi kwanisa kutaura then ndopakafonerwa pakangocherwa mwana anosemuseu ndokushedzwa ndomhanya kumba kuya havana kukwanisa kutaura navo ndokushedzawo sarufari nguva yacho dzadza kuma8 9 manheru havana kukwanisa kutaura nezvo wazonyengerera tiuzive kuti chii chakaitika amshuwa vachataura zvakaitika nokuti sista atiripo ndezvavakataurirana Friday yacho Thursday yacho manheru ndakafonerawo mamutende tete ndonyaya iri kumba uko kuti muchifambe nousiku kuti muende kubva zvichaiti nichende kwasabhuku ndokana mangwana makusei Friday munotiuziva sabhuku ndokana ndonyaya ihonde yati ndaakumba mobva maenda kumba munoona kuti kwakamira sei zveshuwa wakaita saizvozvo ndobva waenda kumba munhu anga akatorara zvake mumba akazvirarira vachingoti musoro ndo munhu akabuda mumba ndokutotadzana zvakanaka 15 minutes akawandisa ndobva kutotadza kutaura paya kubva kutanga muchirema chingoti shedzai mai wangu ndiwaudze zvese zvakaitika nemufambiro watakaita nemufambiro wakaita nyaya saka nyaya yanga yapangoti shedzai mai wangu kusvikira ndafonera mubetseri akambotibetsera please ndimhanyirawo kumba unotionera kuti zvakamira sei umbomuzorodze kusvika isu taungana tese musesakati takafonera mai vangu vasiri konga kuti bhuku pasi then mai vakasunga ikoko musi weFriday
ini ndichisumukawo kuHarare Saturday, mai vachisvikawo Saturday. Kusvikira tafonerawo sabhuku ndokanda, tafonera sabhuku wedu Maundo, ngati vana mukoma uye kuno tinzwire nyaya iyi pamwe chete, muchionawo nekunzwa nenzeve dzenyu. Joshua vakauya Saturday iyoyo, patataura kuti tisumuke tiuye kune mubatsiri takatadza kubuda pamba, kusvikira ivo vauya kumba. Ndopakazosvika kumba sabhuku ndokanda nasabhuku Maundo. Ndokuti tichibuda ndokutaura akati inini handina kuurayiwa, ndochokwadi chiripo. Chandiri kuda kuti vana vangu vese vange varipo, vatauri chokwadi chavanoziva. Nezvavakaona vanozviziva, nokuti zvakaitika ndezvokuti pamba pakazara matsaga nematsaga echikafu. Sekutaura ndamboita kuti hapana vanotiwo pamba paigoiwa zvinhu zvecommunity zviri zvechikafu, asi pakazobuda nyaya yekuti upfu hwakashota. Saka kushota kwakaita upfu ndokwakatanga kuifundedzana. Joshua takatenetsa nemurume akanditi ndakaba upfu ndisina kuba upfu. Ndakaenda kwatete ndikanouza tete, vadzoka vatete havana kuuya kuti vauya kuzogadzirawo nyaya. Asi vana vangu vakazoungana pakona, hakusi kwaonera vana vangu. Zvakaita saizvozvo tikati tichitiudza kuti isusu tinoziva kuti wakambofa sei, mufiro wakaita. Tikanzi inini handina kuzviuraya, anga manheru. Ndarara, murume achibva asumuka akati right wauya, nhasi unozviona. Joshua munhu akasumuka, ndosvika kunodzipa mubatsiro yayo, kunodzipa huro, ndokutoti tsatsatsatsatsatsa, kubva kuti pasi kuitirikwa watonyarara kuti. Saka takazobvunza kuti iwewe kana wakafira mumba wakabuda sei mumba, nokuti nyangwe munhu akauraya mbudzi panapa haakwanisi kusvika naye pazungu kana yafa chachitumba, asi kana iri mhenyu kana wamuchera vanhu anosvika. Saka iwewe mumba wakabuda sei, nokuti kana wakafira mumba zvakureva kuti haunobuda wega. Zvikanzi aiwa inini ndakatakuwa nehama dzacho, hama dzacho toziziva. Zvikanzi nguva yareba murume wangu, tikati aiwa isusu chatiri kuda munhu wakutaura kuti hanzi ndiyakakura, ndiye nguva tiri kuda. Kana chiri chokwadi isusu ndokwatichanzwa kuti wakabuda sei mumba. Saka ndo nyaya zoti tisvike pano dzisabhuku ndokana kuti zvinhu zvatina matara tiri kuita nyaya yekuzotoya musi wa67 ndo zvamaona tadai tasvika panapa. Saka izvozvi waso kuda makuseni kubva kuma10 nanhasi tambotraira kutaura nawo hapasi kuti. Saka tambouya mukashanga asina kuuya kuzofuniwa, vakatomboti ndiri kwaSape ndiri kure. Saka sabhuku ndokanda akati uriko kumba tsvaga mota, akati mota dziri hadziwaniki dzokumhanya, wanga wakangana kuti wamboti ndiri kwaSape. Svika tatsvaga mota zvaenda bhani watora, svika auya panapa, ndonyaya taenda. Okay. Shamwari yangu, tauratidza. Kuite nini? Ndakutaura nawe. Makadini. Ndikubatsirwa. Chii chiri kukurwadza manje? Masara pandiri kurwadziwa. Ndakaiswa panorwadza ndaurayiwa nomurume wangu. Saka ndiri kurwadziwa kuti ndakangogara ndega ndega. Seiko asina kutaurawo kani kuti ndiriko zvakanaka? Ndisina kuzochema kusvika pakadai. Kundiurayira upfu. Murume wako akakuraya ndiani? Murume wangu Samero. Samero. Akakuraya sei Samero? Pamba pangu paichengetwa upfu. Paichengetwa upfu nguva yenzara. Vakuchengetwa upfu, uchichengetwa, uri kuchengetwa upfu, uri kuchengetwa. Zuva rekupuwa upfu vanhu vasvika. Uyai, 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 zvinhu zvavakuburiswa. Uyai, unganai, unganai, unganai. Asi upfu wakashota kauyu. Wakashota. Mimai mituze kwamakaisa upfu. Upfu wakashota kauyu. Wakashota, handisi kuzviziva kani. Handisi kuzviziva kani, pamwe murume wangu waitaura ndisingazviziva. Unongoziva zvinongoita varume imi. Pamwe aitaura achiendesa kwakaendesa.
Nakwenda kwa tete. Tete ndauya. Tete ndauya kani tete ndauya. Tete ndauya kani azina kama ufu ini azina kama ufu. Azina kama ufu kani tete. Tete kani masile kani tete uye kani mudi masile kani tete. Ah. Tema maramba. Nakutoramba tete. Maramba ndibasira. Maramba ndipelekeza. Maramba ndipelekeza. All right. Vakakura angainani? Akakura sei? Ndakwenda mukumba. Aiwa, akakura sei? Akandidzipa. Igore ripi? 2008. Angainani mpaka kudzipa? Tiri mubedroom tiri two. Ndanga ndatoenda kunorara. Ndatoenda kunorara vana vari kungozungaira kana vana vari kungoshungurudzika. Ndakagenda hangu ndiende kunorara. Ndakungoti zvapera. Vauya futi. Hazina kuziva. Halo, shamari yangu. Umebadilika zvakanaka kani. Uri papi? Musango makundika. Uri papi wewe? Uri papi wewe? Ndiri musango. Papi musango? Andei. Toenda? Andei. Ondirakize? Andei. Oh. Manje apa. Pandakauya manje apa. Ndadaiwa inini ndakwenda. Asi pandakauya makanditi kwazi atiti matari novimba. Asi magora ngwana akaita mushonga inini. Akaita wani mushonga muna Novemba wacho ini munotapana zvinoitwa kani. Ndini kwaindiri musango. Alright, ndakuzwa chito onaka zvauri kuita ndakuchikupa vanhu handiti uende nawo izvozvo unovaratidze pauri. Unokwira here motikari? Unofamba netsoka? Mota yani. Mota yangu inini? Kuti vazofunga kuti ndimi madirector. Vanozofunga kuti ndimi madirector. Saka mofamba netsoka? Ndofamba. Hakusi kure here? Hakusi kure here? Mai vangu vanozozvigona here kufamba. Vanozofamba here kana vanzwa nekufamba kani. Ndosati ukanditaurira kuti ndekupi ivi mofamba yenyu mai wotakurwa woenda wokumira kumberi. Ndopinda mumbere. Ndikasvika ikoko kwacho. Ndopinda mumbaka. Ndapinda ndikaenda napo vachimuperekedza kusvika kwesoko akandiendesa kusvika chinonditurikidza. Nondisungira. Unofamba nawo pese pawakafamba newe, unofamba napo ipapo. Unofamba napo pese ipapo. Kana vaizorora, vaizorora ndichinenge ndichizororawo. Alright. Chikuzoita pavakazorora apa. Kundiputira here. Kundiputira.
ndokuzwa ndazwa ndakubatsira ndauti ndikubatsire ndikubatsire saka ndoda kuti uende wakomana ndiani anoenda ndiani anoenda ndakuti mota hawanyanyi kuda mota hawadi wawanda saka zvatinoita kachizwa shamwari yangu ndaakutakura nemotikari ka ndonokusiya paoti murapa handiti mochizofamba yanyu kuenda pamuda kuenda ndizvo here shamwari yangu ndizvo ka kana takusvika padhuze modi momudzikisa handiti ndoda kuti ndikubatsire usasarambe uchichema ndoda ndikubatsire uchengete zvakanaka asi kana manje uda chii wewe kune vanhu munhu akakura here chii chauri kuda kune munhu akakura here mombe dzangu dzakaparara pfuma yangu midziyo yangu ndingwanda vana vangu vari kutsakatika nenyika mombe 10 dzanda kuendesa kumba kwedu abvume mamabvunze simungaitiswa mamabvunze ndapano kutaura vandaibva mabaya asipo vebudza kuti ndakazvimirira ndiri ndega zvataurwa zvekuti chikafu asi zvese zvakutaurwa kuti ndakazipa chiti chokwadi pamberi pamwari mbuya aida kubereka muzvi wangu wakanga aisapoti kutambira makosi pazongoro ndakuita akati ndakuenda kumakosi kotambira chikafu ndaaaaaaaa takazorichamunani nekuti ndakubahwanomuno ndakazorwa sabhuka angu ndaita kuti vanhu vanotambira makosi hamusi kuda kutambirawo here ndikapindura ndikati mdzimba yangu atobva padachita kutambira ndobva jangaipo kuzoti pa3 mbuya ndibva wasvika amai ukubereka iyi mdzimba wangu andibva watandika kuenda kondimurapa ini ndobva ndazoda izvoko ndikati iwewo uya ndabere chikafu nekuti mdzimba yako hakuenda kuno ndikati mdzimba yaoneka kuti ndikuenda kutambira chikafu aidi ndobva ndaenda kuchikoro ndobva ndasangana nambuya mai wavo wakabereka mdzimba wangu ndikati mbuya mai mdzimba wangu auya kuseri asi zvandichanula ndinobva kuti kwanzi haana kusvika pano ndirikushamsika kuti chii chaitika tikaenda mbuya ndozaitika ngati aingaende ari pari tobva tagara tese nambuya svika kwadoka mbuya wakati wakazi ndinotambira mangwana ndikati nambuya ini handichadzoke kumba ndakuenda korara pamba pangu ini ndikati mbuya zvakanaka ngatiende ndikusunga nambuya wangu kuenda kumba kusvika 6-7 hakuna munhu takatora mota nemukororo wangu mbuya wari kumba pangu wakati no tuze aenda kumba kwedu ndikadhiraivha mota nemwana wangu tikasvika kumba saka mbuya wari kumba kwangu mai wavo lero ndasvika kumba ndikamushaya ndikadzoka ndikati mbuya kumba hamuna kuti ndibva ndasvika kumba
ndikurara kusvika kwaiti wandobva watanga kuita chipata-pata kutsvaka munhu. Ndakambotsvake chipiri chitatu ndikatenderera gomo rese ndikanoshara wana mburi yese mushoko ndikatenderera kuzoti nechina ndakazooneka kuma3 nevanhu ndati matenderera iko tikati kuti mapurazi kwesho kutatenderera handina chetaona. Saka ndotondishamidzwa mbuya akati ungati angaitezvo munhu akamubara tiri tese namai wavo kusvika tazosaka ndinomuona tiri tese namai wavo tikaenda kuvane zvakaitika kusvika tamutora kuya kumucheketa tiri namai wavo tese hatina kungosiyana. Ipapo ndakatenda Mwari kuti Mwari nemudziva kandigodera nekuti zvakaitika mai wavo inamubereka aripo. Saka zvese zvakutaurwa ndikushaya kuti zvabvepi ndobva ndinobvunzwa kuti rira izvo chichakisema sembeta chichakisema sembeta kuti aone kurara chichakisema mbesambeta kuti aone kurara hapasi kurarika hasi kurara uyu kuti dzika izvo zvinhu kuti ndinetsa ndakumba kwenyu watidzika nhasi ndafa here akadiko kuti dzika ndiri upenyu wakatorwa akaenda kwatete vana vangu vafonere izvi zvisvikani kwasha vachirondedza ndianikomirai kani mirai fonerai vana vangu musi wechina manheru kwekuedza kwefriday ndii ndakatovafonera nofunga ndakambotsanangura futi dhati munhu yakatouya kwandiri timwana ndakatorana akati sekuru ndaakuuya ndikati muri kupika vanhu vari kukutsvagai wakati ini ndabuda nekuseri komba ndofunga ndakambotsanangura futi ndikati wakati ndabuda neuseri komba havana kuti ndakabuda azovati ndabuda neuseri komba ndikaenda pamukute ndikazofamba ndakadaendai munhu anakwanikwa musi wechina munhu akanikwa musi wefriday before 10 o'clock. Inini ndakatokufonera ndikati Mkwasha kazoe mutamuona before 10 o'clock ndiri kwarai ndikafonera mai munhu akavigwa musi weSaturday. Friday yacho manheru tisidoko takafamba kuya tikawanhu vakazorara ngoni munhu akadziswa Saturday akabva kuva semudero nenhumbi dzake dzese. Saka china chamutaura kuti munhu akawanikwa china aipa kumanyika otherwise tukamwana chetulo 17 years not a joke. Kamuzi mama chaika 08 Otawo tongeta dhati. Vaura kuti mwana wangu iye arikosara izvo zvese ndinogona kupikisa asi ndikutora chokwadi pamberi paMwari. Zvese zvinotaurwa ndingani izvozvo maiweka aisha dzangu dzakwira nemwana wangu kani ndakati mwana wasisangu zvaitika ndakazwa zvichitanga ndakaenda ndikatembedzana nasisangu ndagara pasi memuti ndakaona baba amwande ndibara baba wakasvika ndikutembedzana nasisi wangu paumba ipokamaapicha wasvika akatapipa bhegi yake mumaoko akatapipa bhegi mumaoko hapana wakamugashira takamba takagara wakasvika akati pamusoro mhai ndauyawo yayangu akandipindura akati honde taura tizwe tikadaya nenhumbi idzi ndodzi ndakazoona nhumbi dzese dzadini dzaparadzwa zvese zvaenda ndakasara ndikanonga ndikazoona hembe idzi saka ndodza ndauya nadzo iyena kuti achazvicherechedza kana kuti achandicherechedza handizivi kakari ndikati mauya nehembe wakachemerwa pano here muroora wepano here wamuri kunzwa hembe dzake kuti dziuye pano iye kwabvaramba akamira akanyana akagara muvharanda rekicheni kwabva asumuka nehembe dzake kwabva asumuka indikati mukoma hambai takuona kuti hembe dzikuda kusiya paumbapwe hambai ndikatora nayaya wangu ndikasumuka tikaenda ndasvika ndakaona ndoda ndikapenopa ndoda ndipazikwanisa reubvisira akagurisira ndiyo muonini ndakaona pikicha ndakana kuya nehembe dzanyamuka achiti ndaunza hembe dzanyamuka ndakazodzuka hembe dzanyamuka aida kuya nadzo kudii
ndo zvakanaka kuti hasha dzedu dzadzakero akanaka Maelo, hembe dzemufi mamuyana dzekuti. Handina kumboya nehembe mahembe dzese mai mbuya wakataka hembe dzake dzese ngadzipinde mumvura tikaisa hembe dzake dzese mumvura zvakutaurwa zvazviko panya dzese takaisa mumvura ana sekuru vanyongwa hembe dzese zvatema kwataka hembe dzese dzakapiswa mumvura saka dzimwe dzakutaurwa hembe dzakazombepo Nekamaiyawo ari kunyepa. ameno kuti ndakauya nehembe sekuru vakapungura kuti ndakaisa hembe dzese mumvura ende wangu waripo vanhu vese wakadziona tidziisa hembe dzese minyowani madhirezi zvese takapfuchira mbuya wakati isai dzese mumvura ndo zvetakaita dzandakafa nadzo nyatsakutaura zvakanaka dzandakafa nadzo wakaisepi haana kungokumurwa takangotora tikamuudza takadaro haana kukumurwa hembe ba takangotora tikamuudza wakaisepi Ini mwakananduka. Kufunga kwangu ini kuti nyaya iite clear. Inyase kubuda. Makamboenda here kune inubatsiri. Takaenda anofunga ari kupanza mpetsero. Ndiani? Ari kunga ari kupanza ari kupanza mpetsero cheki. Ndiani? Ndanduti kuti zvinyase kubuda. Isotozviiti wari kuona zvikona kuti zvinyase kubuda Mwewe mufuta unyapota. kuti mweya uyu tinokwanisa kuti ubve ipapo kuende pari ubvende kunani paudipo inini mhosva yangu inuya kwandini ndakauraya ora ini ndakaponyewa asi kana mhosva iripo inozvigamuchira izvo saka I think endai panze apo muende pane murume arapa akubatsirei kuti pamusoro pandiwe vana vacho wandakambotaura ndikati anga achiti ndaikumbira kuti muzofonero kana nevideo kwazvinozoitika saizvozvo mwana iyeye anotaura kuti inini ndiri redi kutaura chokwadi chese chakaitika kubva pakagoyiwa chikafu checommunity chewari kuramba nekunetsana nemashoko nevanhu vakataura mashoko musi wakagoyiwa zvinhu izvozvo vanhu vacho vanovaziva akatotaura kuti vanhu vatoripo ini ndikatoenda kumushoko ndotovaona watoripo wapenyu wakatotaura mashoko musi wagoyiwa zvinhu izvo vakatadza kuwirirana vanhu vavo nekunetsana kwakaita mai nababa musi wesande aroda kubuda kuenda kuchechi nekurovana kwakaita musi wesande makuseni mwana aroda kubuda kuenda kuchechi information yesitinayi saka mwana yanga achiti please ndaikumbira ndinoda kuuya kutaura chimbo yechokwadi pamberi pamambo saka mufuya rotaura kuti mwana wangu wese ndawauya neumwe mwana wacho uripi umwe mwana wacho mwana wacho wari kucape town saka wari kucape town saka ndaitaura nawo kuti mwana wangu akandibata makumbo kani mama saka umwe wacho mwana akandibata makumbo kani ndikutaura kuti unokwanisa here mwana wangu akandibata makumbo mune nhamba dzeumwe wacho bata makumbo amweni pandinyararira futi asi wari kucape town here anondinyarare ndendirwadzi inyore uri kugara pasango uri wega vana kuti pandasvika paiti akaita nguva yakarebesa kuti zopane chii chakamboita chii chakaita then tisati tauya kuno kumambo musi wa4 ndine umbo hwechokwadi huri mufono mukwashira ndaitoudza vana vake vachiti mundaifanira kunge makasiyana nenyaya yekusati Plumstone iyi izvozvi zvimandisimudzira mhepo munofanira kunge muchiuya kuno zvokuti izvozvi ndichasungwa kuenda kujeri chaiwo umbo hwechokwadi ndina humufoni mangu muruzvaire vamwe ndizvo handizvi zvinoti ndandakutaura nawo maiyo ndakasununguka kana makasununguka ndokuratidzaonikawo chinhu chinyatse kudhororoka chinofanira kuita chaiko
Mambo yetere. Yetere. Ile ni jema. Iswed, mamswed. Mamswed baba. Ayo, itu okay. Ini apa? Ini apa tak? Pasti lebih.